Makoroniko okutanga 4:10 unogona kuitangira pa9 rigandiverenge 10. Jabesi akadana kuna Mwari wa Israeli akati, haiwa dai muchindiropafadza henyu nokundikurisa nyika yangu, nokundifambisa neruoko rwenyu, nokundichengeta kune zvakaipa kuti zvirege kundiwira. Mwari akamupa zvaakakumbira. Jabesi zvinoreva kuti nhamo, kana kuti nhamo inosi, kana kuti matambudziko kana madzutso. Jabesi akati, mai vangu vakandibereka vachitambudzika, but zvandaberekwa ndakura havangatambudziki ndakura. Akati, Mwari ndinzwi rengoni, enlarge my territory. Namatira nyaya yako kuti Mwari akuropafadze. Mai varege kuchema wakura, vaichema uchiri musvava, uchiri mucheche, but wa murume mukuru vanongochema, une mukadzi wako vanongochema stiri. Taurira Jehovha kuti, Mwari gwendo gunogu ndoda kuti mai vangu vapukute misodzi yavo nokuti vakambotambura neni. Jabesi akanamata hama vake vese akati, imimi taurai zvamungataura, but ndotaura naMwari wa Israeri. Taura naJehovha, nhamo yako iudze Mwari, usabuda muchechi nhasi. Namata all night muri vaviri naMwari. Jabesi kwanzi kuti Mwari akamupindura. naJehovha anokupindura panyaya dzako. Chema kuna Mwari, yakona kuchemedza vabereki wakura.